ukavura newspaper unongoona pastor ndingizvakati ukavura radio unonzwa he mfundisi kana vazodai ukavura tv unongoona he prophet kana vazodai tafukacha kana kuvura matepu nemashawa vakangobuda mwari vari kumusoro kudenga ndini mwana wenyu Rey Gwisai mwana wa hungwe baba ndinoita confusion kana vhikira akupera kuti chairo zuva rekunamata nderipi nokuti vamwe vanoti Friday zuva remavanga mashanu aJehovha vamwe voti Saturday nekuti ndiro zuva rakazorora mwari nepo ndiro sabata vamwe voti chairo isunday ende pachatouya inonzi Sunday law chakutocha ko iyo nzvimbo yokunamatira panofanirwa kunge pakadiko nhai mwari nokuti vamwe vanoti pekunamatira panofanira kunge pari pamhene ende kupisa kwezuva kana kunaya kwemvura ndizvo zvikomborero zvedenga vamwe voti ukaona panonamatirwa paine tsanga nenhombo dzemurwizi ziva kuti panoshandiswa mweya wenjuzu baba ko izvo zvipfeko zvinofanirwa kunge zvichishandiswa kumachechi zvinofanira kunge zvakadii nekuti vamwe vanoti ukapfeka magemenzi hanzi watora mufananidzo wenjuzu vamwe voti kunamata kwemunhu kuri mumwoyo madzimai ngaapfeke chero matrauzi zvaakuti zadza confusion asi chataa kuziva ndechekungoti ng'anga dzaakupfeka magemenzi nemasutu dzichiitira chegumi mumachechi ko nhai mwari ko iyo mweya yacho zvainozviti yese yabva kwamuri sei ichizoti kana yasvika pano panyika inotanga kurwisana pachayo uyo woti ngana washandisa nyoka uyo woti woyekera waporofita nemusoro wegora uyo woti ngana uri kuporofita nechikwambo saka toziva zvipiko nhai mwari musika vanhu iwo machechi akungonyuka kunge nzimbe dzemusuweji ukafamba pano unoona yakanzi David killed Goliath Ministries wozoona imwe yakanzi Samson killed the Lion Apostolic Church iri chitoriwo simba renyu here nhai mwari musika vanhu chaiyo rinoita kuti chero kusina magetsi unoona matv chanel avo bedzi unovanzwa vachiita minana yavo yekunyengeterera maredhiyo nemafiriji akafa kuti ashande ndimwariwo upiko iyeyo anoita kuti madzimai asina mbereko awane breakthrough yekuzvara mwana akafanana nemaporofita nemaasha naivowo maanoinded chakuti chakuti akadai kuzouya zvakazonzikwave nemaanoinded ballpoint ukaita maanoinded socks nemaanoinded bricks kukazouyawo maanoinded sisters ayo ndofunga ana anoinded love nekuti ukasangana naye anenge ane ndofunga inenge ichinzi anoinded disease nokuti ana brandingi vataiziva vari mabhaunza iko zvinovaperera vachashandisa kamu mumisoro vakuita zvekupurudzira bvudzi robva rateera direction yeruoko vangove varwe nai mwari machingo vaitirawo nyasha yevana brada ivava nokuti ndo vaya vekuti ukati brandingi titsvagireiwo bhuku yahagai mubhaibheri vanopedza sevhisi yese vachivhuravhura mapechi asi ukavabvunza nezvebhurongo vanokuudza painotengeswa painohodha nepuraizi yacho zvese nemaingredients ukachivabvunza kutiko nhasi kuchechi kwaparidzwa vhesi ipi havatozivikana nezvebhaibheri chavo imbwanyoro dzinenge dzichiridza makeyboard mumachechi vachiitira kutaimira vana vevanhu vanogona kutokuudza kuti kwaparidzwa muna Nebhukadhinezar chapter 3 pavhesi ya12 isimo kana mubhaibheri macho ukaenda kumachechi ukavanzwa vachiti praise god unoti zvimwe jesu wadzika koiko kunamata kwacho kokuri papi konhai vehama kumusha vabereki vanofuga tumagumbezi twakaita tumimbure zvekuti kana vachida kubuda mumba na 6 o'clock vanotanga kumuka na 5:30 vomboita 30 minutes dzekuzvikatanura muutambo kunowo shasha ndiyo number 1 kupuleja matwin 1 mumachechi nekutengera mufundisi magrosari nekuindisa mufundisi nemhuri yake kuluna park vatenzi mwari wako mubereki wako saka ziva mubereki wako pano panyika nekuti misodzi yavo ichakushaisa zvikomborero vabereki vanoita kunge vasina kuzvara kumusha vachiti sadza rinenge rasara vanorikanda mumoto vorimenya mateko vomwisa titsu kuisina shuga iwe uri wenumber 1 wekupuleja unoita kuti mai mufundisi havana hairstyle nehairsaloon yavasingazivi nekuda kwemari dzavo ukuwo mwari madzimai nedivi vari kupikisana nemasikiro amakavaita kubvisa tsiye dziya voita dzekudhirowa nematsito vemiviri mitete vari bhizi kuna mapiritsi kuti vasimbe mwari dai machingovapa obesity neelefanti yasisi vasvike chaipo pavanoda ukuwo vatema vari kuzora mapiritsi okuti vatsvuke madiko kuchingovapa yellow fever nejodisi kuti vasvike pavanoda